Tinokudokedzai MSU tauya noNhau dzanyasi zuva rochina mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutanda nyaya yadoka ichivhiringidza vanhu. Zeki yakatoita kuvhiringidza izvezvi vanhu vaita kukanuka kusaya zvekuita, kusaya kuziva kuti wotangira poi. Electoral Resource Center wakaenda wachida kuti watenge gwaro rewavhoti ronyika yese, wakabva wanzi kuno basi romapepa rawanenge wapirinda ivowo zekiwo kwai rakatengesiwa richinzi rinenge richiita mari yekuAmerica dhora ribodzi papeji ribodzi zvoreva kuti yakabva yaita madhora ekuAmerica zviuru 190 chaiwo pakatoita kunyangariwa. Mutemo unoti gwaro rinotengesiwa padandemutande rinenge riri rinoita madhora 200 ronyika yese. Wozeki wagoreketa kuti kwai gwaro riripo padandemutande rekuti ripiwo vanhu nekuti wane zvavari kumbonadzira kuti rirege kugovhiringidziwa. Pakaita kunyangariwa chaiko. Wobato CCC wagoreketayo kuti wakuparura kachirongwa kawo kavanenge vachiburitsa padandemutande kanonzi The Conversation. Kwai kanenge kari kureketa zvinhu zvobatori hwaro mabasa aro ari kuita wanhu waro watungamiri nozvimwe zvakadandando zvinoita kuti bato riri tekaire zvezvinu. Ticharamba tichiringa kuti pawachazoburitsa ndirini tichigokunyepai. CCC wari kutozhamba izvezvi kuno wabuyawo gumi nomubodzi wakasungiwa kuMbare wachinzi kwai wari kuita basa rokutengesa nzvimbo dzokutengesera musika. Munondoziva mese, munhu wese nyika yese anotozviziva kuti vanhu vanotengesa nzvimbodzi vanhu vebato ripi, asi ivava ndo wasungiwa. Heno kuti zvichapera sei? Kwai mubodzi wavo ari kutonzi futi pokare akaita zvokuponda vanhu vakapfa mazuva atagokunyepa yaye panga pari kuita kunyirana nokuvhiringidzana nokuridzirana pfuti kuMbare pakaita kuoma. Rekai tione kuti zvichapera sei izvozvi. Tiri kumatare kopokare chiuri takanhuhwa mhosva anzi kwai achibenuka ache kumakambani ache nodzimba dzache nozvimwe zvaakatenga panguva yanga ari kusenza kuhurumende. Takakunyepai kuti inonzi catch and release yavanondobata vachireka havo kuita unge vanhu vasvinu, kuita unge zvinhu zvisvinu, ivo vachiziva havo kuti paribe kwazvinoenda. Idi zvakaita kuoma. Ticharamba tichiringa kwazvinoperera. Kurukota refundo yewapwere Evelyn Ndlovu kwai agoreketaye kuti iwo makara ari kutaurwa aya okuona kuti wapwere wane zvavari kuita chere zvinodiwa zviya, kwai akuenda kochipenengwa pokare kuti anhadzirisiwe aite tusvinu. Wabereki nowamaticha wese, munhu wese anga ari kuvhiringidziwa, unosaya kuti akambounziwa nani, kumbounziwa sei pokare. Ipapapa ticharinga kuti wachazvipedza sei, asi tiri kuimba kuti zvinenge zviri nani hwendo huno. Bazi rozvofundo yewapwere pabodzipo kudaro paramende kwakaburika kuti kwai rakaita kutadza kuburitsa kuti rakaisepi zvinosenzesiwa nana mai pavanoenda kunguva yavo zvinoita mabhirioni omunyika, bhirioni ribodzi nomamirioni 200 chaiwo, 1.2 billion $. Pakaita kunyangariwa, unosaya kuti zvakambotekaidziwa sei kana kuti zvinenge zvichimbodini. Vanhu vanoita umbavha hwokudari kuba zvinhu zvinofanira kubatsira wapwere muzvikoro, hwii kuvabatsira, hwii kuita sei, wobva waita hawo kuba. Idi Mwari anazowatonga vanhu vanoita zvakadandi. Munyori mukuru mubazi rofundo yezvikoro zvepamusoro Fanuel Tagwira agoisiwa pakona kureketa kuno nevafundi vari kuhwadziwa nezviri kuitika zvekutoti izvezvi wanosvika zviuru 5 chaizvo wopa MSU wakanzi kwai wareke ugouya kupuwa mapepa avo kuti wakapasa, asi wakadando wari kundonzi munhu wese ngaabhadhare mari inoita madhora 40 okuAmerica kuti apuwe mapepa yache ekuti akafunda. Unosaya kuziva kuti kohokona zviri kudando. Iye Fanuel Tagwira ambozama kureketa kuti wanenge wari kuita zvokutsvaka matende okuisa nokudini, asi zviribe kugashirika. Idi zvakaita kunyangariwa izvezvi wapwerewo paMSU wafundi wepo wari kuita kusaya zvokuita nokutoti wanosvika zviuru 5 nomazana 2
pane wese wari kuda kugirajuwetawo wanoita zviuru 3,500 wakaita kurambidziwa. Iwo MSU kwai wari kureketa kuti kwaidziwa mupengo ndo riri kuita kuti wareke kugoti munhu wese auye. Paribe chizvino, rekai tirambe hedu takaringa iko zvinoperera izvi. Kwai Ambrose Mutinhiri akuda kuitiwa ambasadha kuendesiwa kuRussia. Izvezvi kwai aritoenda kofundzisiwa kuti kuita ambasadha kunoitiwa sei nokudini. Zvamunoona zvakaita kuoma chaizvo. Munyaya yatagokunyepai yamuChiBuja iya akauya koita firimu rache rakabuda kuBritain, agoburika kasukuere ari kuita kuramba kuti ndiribe kana munhu mubodzi wandakakonzeresa kuti apfeini. Imi zvakaoma, rekai hedu tinyarare tingazotapiwe mukamwa. Tiringa dzomutambo tiri kufara kuti simba rashe hokonya kwaya hwina mutambo yache wokutanda woEFC. Tiri kuramba tichimurovera manja tichishuvira kuti yagoende mberi chaiko. Tinoramba tichida kuti zvidando. Tikaringa mutambo webhora, nyasi kwatamba Yadha no Chicken Inn, asi tiribe kunyepiwa kuti zvatamba sei. Kwai zvanga zviri kutambira mugomba muNational Sports. Mugariro wawo wanhu woPSL vanodoti nyepa kuti mitambo inotambiwa musi wechishanu inenge yatambiwa sei. Heno kuti vanenge vachida kuti zvidini, zvakaita kuoma. Zuva ramangwana kuchatamba makepekepe noBulawayo Chiefs mugomba muNational Sports. Cranbourne Bullets pabodzipo noTenaks FC vanenge vari kutambira kuvhengere. Bulawayo City inenge iri kuita kurwisana noHarare City muBarberfield Stadium. Ipapa hwahwa kwai inenge iri kuringana usuno chipembere Black Rhinos kuAscot Stadium. Rekai tiringe musosondo kwai Manika Diamonds inenge iri kutatsurana noNgezi Platinum kuSakubva. Triangle United inenge iripo pabodzipo yakaringana usu noFC Platinum kuGibbo. Highlanders Bosso inenge ichihwapurirana nhabvu noZPC Kariba kuBarberfields. Herentals inenge iri kuratidzana uyani noDynamos kuNational Sports Stadium. Tinoramba takaringa kuti zvinodini tigokunyepa ipo zvinenge zvaburikapo musi womuvhuro. Tiringe dzopasi rese. South Africa yapuwa mari yochikwereti nobhangi ropasi rese reWorld Bank inoita mamirioni okuAmerica 400 kuti kwai wachinje gwenya rawo romagetsi rimwe racho ritande kuseenzesa mabhatiri nozuva nokuisiwa nomhepo pokare. Rekai tigoona kuti zvine chazvinoita chere kana kuti zvinoburika papi. Tinoramba takandoringa tichikunyepai. Musangano unoringana mamiriro okunze woCOP27 uri kuitiwa kuEgypt uchatanga musi wosondo uno unenge uripo kusvikira zuva rechigumi. Watungamiri wopasi rese vari kuringirwa kuti vanenge wakaita kuzara ikweyo kuungana vachiita akatomboka nyai kuti wopedza sei dambudziko rokupisa kuri kunyanya kuitika pasi rese. Tinenge tichikunyepai zvinenge zviburikapo. Ikoku ndokwainzi akapinda kuBritain Rishi Sunak anga amboti adaba kuenda akazoti anyepiwa nevazhinji kuti iwe kurekaita kupenga, akabva achinja akati aiwa ndakuenda ndafunga pokare ndakuenda. Rekai tigoona kuti wedu wamunangarwa wachaendawo chere kana kuti wachatumira munhu, asi mudiro wavo kuenda aiwa motoziva kuti vanenge vari iko. Nyika dzinoita 175 185 pachirungu dzasimudza manja yawo kuvhota kuti America ireke zvairi kuita zvokudzirira Cuba kuti igoite kukwanisa kutenga nokutengesa zvinhu zvakasununguka. Iyo America pabodzipo nowaIsraeri ndowegani waramba. Haidi kwai pasi rese makore manosvika 30 chaiwo nyika zhinji dzichiramba dzichindoVhotera chinhu chibodzicho, asi paribe chinochinja. Hosaya kuti zvinombotekaira sei wakomana, idi zvakaita kuoma. Kukinya kwaburika nyaya iri kuhwadza kwai nzou chaidzo dzinosvika 200 nozvipembere nodzimwe mhuka dziri kundopfa nonzara. Kwai kwaita nzara iri kuita kuvhiringidza ikweyo zvokutoti kana mhuka dzinovhima chaidzo dzaakutosaya kuti dzoita sei, nokutoti kana nosimbaro dzinenge dzichiribe. Pakaita kunyangariwa kana wakomana maitire nzara akadari
dai yawe watiponesa, nokuti iro dunhu rokumabuda zuva kuAfrica ri kwai rakaringana nonzara yakaita kuvhiringidza yekuti vanhu vanoda kusvika 100 romamirioni chairo vanokona kuvhiringidziwa nonzara. Hino kuti zvichapera mushe chere, tinenge takandoringa asi tichishwira kuti zvipere mushe. Mutungamiri wenyika yeLiberia George Weah kwai kunyika kwacheko vanhu vakutomuvhiringidza izvezvi nonyaya yekupfatsura mari. Kwai ipapa paari kuenda kuAmerica kumazuva 27 asi abva aita kuisa mari pasaiti inoita milioni ribodzi romari yekuAmerica. Chaari kuendera kuAmerica mwedzi wese unotochishaya kuti chii. Wakomana abva apedza milioni apa kwai nyika yese inoseenzesa mamilioni 500. Iyo abva aenda kabodzi apedza milioni. Mabi yangu izvi zvakaita kuoma izvi. Rekai henyu vanhu vavhiringidzane naye idi. Mutambi webhora weBarcelona Gerard Pique kwai ati achazvidaba abweka, achazvidaba zvokutamba nhabvuzvo, zvokutoti kupera kwesondo rino ndo paari kutamba mutambo wake wekugumisira wonhabvu. Tomushwira tusvinu, rekai tigoone kuti achaita sei, tinenge tichiripo, asi ari kuringira kuti kwai achagobenuka peno achirairidza kana kuti achiita sei, tinenge tichiona kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Nyaya yegumisira tiri kufara kuti Australia yatadza kuenda mberi kumutambo wekiriketi. Vanonyanya kuzvida vanhu ivava vanoramba kuuya kwedu kunyika yedu kotamba mutambo wokukuwa bhora uyu. Rekai tione kuti vachaita sei, asi wahwadziwa fani nekuti watadzisiwa mhanyo inoita mina chaiyo. Tafara. Rekai tione kuti South Africa mangwana paichatamba mutambo werugby noIreland ichahwina chere kana kuti pachajiwa munhu. Tinenge takandoringa. Ipapo mabuja, rekai tizorore kwasondo rino, toboyana muso muvhuro. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.